Okay. Let's talk about this. Nyaya yezimdanso yanetsa. Nyaya. Anyway, I am going to approach it like this. Vanhu vari kuzama kusolva puzzle yenyaya yezimdanso vari kukundikana to complete that puzzle nekuda kwekuti vaakusanganisa nyaya dzakawanda. To narrow down, ndabuda nenyaya mbiri dziri kusanganiswa dziri kuita kuti nyaya ive clouded, iite mhute, itadze kugadzirisika. Paongororo yandaita, ndaona kuti vanhu vese vari kuzama kuda kutaura nezvenyaya dzemdanzo vari kuzosanganisa nyaya neimwe nyaya yechipiri. Nyaya yechipiri yacho inove bitterness yavainayo towards chill spot. Vanhu vari bitter about chill spot, havasi kuda zvavo kubuda pachena. But I've been observing chill spot ndo kune vanhu vakakwanisa kunyatso exploita chinechi, vakakwanisa kunyatsodya mabenefits echinechi. Vamwe vakafira kuhondo vachizama kusunungura chinechi. As we all know kuti kwaive neurban groups, music yezimdanso yainzi mbavha, ndechirompe, haina kumbira yanzowaniswa mukana. Even nanhasi unoona kuti inoiswa pakachirongwa kana kari pakona so. Saka chinhu chandoda kutaura ndechekuti music yezimdanso yakarwirwa nevanhu vakawanda across all France. Makona ese enyika akapusha chinhu ichi. Anyway, sataenda kure tisingatotese nyaya, ngatimbotsvage kuti chinombonzi zimdanso chi. If we are to define zimdanso kana kutsvaga paenda nekuti chinonzi zimdanso, definition yezimdanso haina zita an individual in it. It's very simple. Dancehall music yemuZimbabwe kana kuti beat redancehall raimbwa ne-local language yemuZimbabwe, automatically it becomes Zimdancehall, that type of music. Kuti tinyatsoti tine munhu chaiye akakwira pamusoro pegomo kana kuti pemba akadeedzera kuti Zimdancehall, hatipe takawana munhu iye. But vanhu vese vakaenda kuchikoro vakapfuura nemugrade 1, the moment yavakangonzwa chete mabhitsi edancehall akuimbwa nechishona, automatically they interpreted it as Zimdancehall, Zimbabwean dancehall. Munhu akatanga kuimba shona, ndevere, tonga, kalanga pamusoro pebhiti rekujamaica kana kuti petype yemabhitsi ekujamaica edancehall, automatically munhu iye akabva atotanga kutoimba Zimdancehall. Tinenge taakutotsvaga kutoti ndiani munhu akatanga kuimba shona, to be specific, shona, ndebele, tonga, kalanga nemamwe malocal languages ese. Munhu akatanga kuimba malanguages iwayo emulocal pabhiti redancehall ndiye munhu akatanga kuimba Zimdancehall. Kuimba noti kuitanga, kuimba Zimdancehall. Maybe we might say also ndiye munhu akatanga. Who is that person? Who is that person? Ndataura ndikati vanhu vari kuaprocha nyaya vaine bitterness background yechill spot pakuti iva havana kuzodya. You understand? Pachinichi chill spot yakauya ikavandudza chinhu ichi ikaita kuti chive organized, ikakwanisa kuextracta uchi muchinhu ichi. You understand what I'm saying? Ndobva yaseparata matsengwarengwa nejuice, ndobva yachitanga kuenjoy that juice in the public space. Vakunga vachitema nzimbe uku, vachipurunira nzimbe uku, ndobva warwadziwa nazvo. It's natural, zvinongoitika everywhere. Even muZimbabwe nyama kunotoona nevanhu vakaenda kuhondo vamwe vakatonofira ikoko. Who never benefited, who are not even benefiting from that sacrifice. But there are those who are benefiting right now. You understand what I'm saying? Including you and me. Nevamwe vari kunyatsobenefita chaizvo chaizvo, zvemashuwa-shuwa.
Saka inini I'm grateful zvangu nemunhu wese akaparticipata muchinechi. I'm grateful. Chinhu chekutanga chandakakwanisa kuita kuti ndinyatso approacha nyaya iyi uye ndibude neclear answer was to remove bitterness from the success yeChiu sport. You understand what I'm saying? If you can do that, then you'll be good to go. Zvese zvanhu zvaita clear, unobva watanga kunyatsoona kuti uku ndo. Yes, of course, Chiu sport sandiyo yakatanga Zimdancehall. My jokes zvavanenge vachita vakomana vaya. Forgive them. But kuti kana answer dzenyu dzaakuuya, mine muono nemitauro yenyu ngairegere kuratidza some bitterness elements in it. Just say it as it is. Uya nekapiece of information kako, kapisi, tikabatanidza mapisi ati kamameja, tichasvika kumusoro kwakatangira chinhu. Then nyaya yedu ichabva yapera. You understand what I'm saying? Nyaya yedu inobva yapera. So ndo contribution yangu yandaida kungotaura chete panyaya. Ini ndichizotaurawo mazira angu according to me. I have many friends who were successful in this Zimdancehall business. But pamazira angu andinoita ini ndiri kumusha uko. Kuwedza kwamakwaripa uko. Ndaiteerera karedhiyo kainzi kapalito, ndiriona kuti redhiyo soti kaikwana muchanzo keblack imene kuyati kwakaita onekane zibhatani revolume zombe nekadoke redhiyo. Vanhu vandainzwa pakapalito ikaka ndainzwa vainzi Uncle Jaunda. Vari paridhim rainzi Masvingo Rhythm. Kana kuti Zaka Rhythm, I don't know, something like that. Mandibvira nepiko, nyama ndiwo mutambo wangu, kutsukira kwainge kune nhango dzacho. Back then, you understand what I'm saying? Kune vanhu vaitozama kuda kuimba. Kuna vamwe vanhu vandoziva kuti ma-legends, inini handitoti ma-legends, vana Potato ivava, vana Taona, maybe ndiye akunzi Jobless. Vachimba na dada nerudzi rwako, kwayana na Asegai crew. There were a lot of guys, ana Malvin AC, vachimba na kumba kwenyu, vachimba na Alexio Kawara. There were a lot of guys who were doing this. Vana Sniper, ndo ma-legends. We are talking of legends now. Tukutaura vana Badman, go, nae mai varudo, chichichi. Vachita zvavaita, vakomana vachimba. Even Wingy mazuva waenda isinatombomuziva ini kana unzwa kuti ariko. I don't want to lie. Sorry, henyu mafans aWingy kana mukanzwa semaita I offended. Vanhu vandikutaura ndo vandaiziva ini vaimba mazuva iwayo. Vana Major E. Back in the days. Anomunzwa. Saka nyaya iyi ngai approachwe zvakanaka, vanhu musina ma-feelings. Muchaona kuti nyaya iyi hainetse, nyaya diki. Hatiite kana 2 hours toswera tichingobatanidza uchiuya neinformation yako usina bitterness mukati. In less than 2 hours totoswera tatosvika kwazvakatangira. Anomunzwa. Saka zvekuda kuzvita uri special, uchida kuuya, uchida kuti unopa fact rako, but uye nekakuda kutsimbirira munhu kana unoda kakusaiza kana wachimbomira izvozvo. Uya nezvinhu zvakuisa patable apo kuti chi. Vari kuorganize nekuarrange mapuzzles aya votora your part or your piece of the puzzle vonoigadzika painogara. Tichatanga kuona map yedu ichicreatika zvakanaka, then tichabuda neanza yedu. Ndoziva kuti pachazoitwa chinhu chichaitwa chekuda kuongorora nyaya idzi kuti dzione kunzi dzingaitwe sei kuti dzipere. Vanhu vachagara ipano kana hameno zvichaitwa. But what I'm telling you ndekuti vanhu vachaenda ikoko kana musina kundiinclude ini vachange vari biased. Because vane tukumaningi twavari kurwira panyaya iyi nekuda kwebitterness dzavainadzo. But anyway, ndongoti shout out kune munhu wese akacontributa paZimdancehall. Inini Zimdancehall handambonzwa nemumwe munhu achitaura wedhiri kuZimdancehall. Automatically pandakangonzwa vanhu vachiimba pamusoro pemabeats ekuJamaica vachiimba ma-local languages, ndakawanda tongoiti iZimdancehall. Ipapo zvakare I want to clarify it. It was not back then in paimbwa nana Uncle Jaunda pandakaipa zita iroro. Yange isati yawana attention. But that does not mean kuti ana Chiu sport kurefine kwawakazoita hupfu vachita hwakashurwa ndo hwakazonzi hupfu. Hupfu hwaingoveko huchigaiwa huri zviyo, huchigaiwa husina kushurwa, hwaingove hupfu. Iyi yakunzi refined. Maybe vangatoti refined Zimdancehall, I don't know. There must be a third word rekutotanga prefix. But kuti Zimdancehall chete that phrase yoyo haina muridzi. Munhu wandingatope chimuti, maybe ndemunhu akatanga kuimba local language pamusoro pebeat rekuJamaica.
ya munhu iyeye maybe ndiye anodeserve. Then teta akuenda kuma-archive tobvura toona ndiani munhu akatanga kuimba ma-local languages or a-local language pamusoro pebhiti rekujamaica. Ndiye munhu watingati ndiye akatanga kuimba Zimdancehall. Thank you.